freestyle. Ndatotanga. Net 15. Ainoitwa Trigger Fire. Trigger Fire. Munogara? All the way from Chitungwiza. Chitungwiza handizvo. Saka makatanga kuimba rini? 2013. Handiti. Mune makore mangani? 18 years. Mune 18. Mune marekodzi mangani so far? So far I've got 12 records. 12 records. Chimbotiroera kana 1 kana 2 ma freestyle. Alright. Step in alligator Trigger Fire after run. Me na can play see device me a bun. Me na bad man but a champion me come. HP me there. Now when me start from a step in alligator Trigger Fire after run. Me na can play see device me a bun. Me na bad man but a champion me come. HP me there. Now when me start from music a place not a competition. I'm a real rasta not a politician. Jah bless me, Jah bless our profession. Guide on me ways, Jah give me vision. All over me ways, Jah give me light. Jah make me fly high like a kite. Jah me thank you, cause you are me own might. Now I'm a them, cause you are me own might. Saka kuchitungwiza munonyatsogara nechekupi chaiko chaiko? Ndogara pa St Mary's pachigwanyika. Okay. Kava unokuziva ku St Mary's ka? Ndekupiko? Maji St Mary's pachigwanyika. Ma 42. Exactly. Okay. Saka wakapedza chikoro here fa? Ya chikoro ndakapedza. Zvarini? 2018. Kana uchiti wakapedza form 1 wakapedza? Ndakapedza form 4. Wakapasa. Usalafe. Ndakapasa mda. Andiri makuita zvekuimba ka because vamweni muri kuenda kuchikoro muchikoskonofoira vakunyaudza nekuimba. Kana siri zvechipo mudara unonyaudza vanhu zveshu. Saka une talent here. Amai ako anoziva kuti ndo zvauri kuita? Ya, mumzi wangu. Namudara wako? Mudara wangu anoziva. Handiti ka? Vanotoziva kuti tone chimwana chedu chiri kuita zvachiri kuita. Chinonzi ani zita racho chaicho? Ndoitwa Kuda Kwashe Oscar Mambia. Kuda Kwashe Oscar Mambiro? Oscar Mambia. Mambia, okay. Saka mune kuru yenyu, mune clan yenyu here kana kuti? Pane zvanana Fire Colossus, zvana Triple Spliffers. So far zvangu clan handina zvangu. Ndofamba ndakadaro. Ufamba uri one ega akasara ku St Mary's? One wega. Ine one ndega mdara. Una ana shamwari dzako here dzakuda kumbobika? Shamwari dzangu. Noimba imba. Biga anonzi Benton Vibes, Scorpion T. Pamwe chete na JT. Right. Ndowanda ubiga. Ndeve kupi kwa vaneo? Ndeve kuchitungwiza mwachoni anonzi T and Sasko. Anogara apa anonzi paHopla. Handiti. Yebo. Zvinofadza but chimbotiroerai kamwe futi ka freestyle. Amuna kana kechona? Keshona. Akashayikwa. Ngakambouya. Akashayikwa. Zinorema usaritembe rinongosekerera mumwoyo makaka kumaka nongonyemwerera riri bhebi rokuudza kuti ndakaperera usina mari rudo ndo paruno waunoti wako asiriye wako anokusekerera asi shamwari yako ishamwari dzenhema vazere nezvitema kana usina chinhu hauye kumba kwako waunoti wako asiriye wako anokusekerera asi shamwari yako ishamwari dzenhema vazere nezvitema kana usina chinhu hauye kumba kwako kana uine mari vanonyebedzera kukufarira vanotamba newe kana zvako chikufaira wangu avhura nzeve ndimbokuruma nzeve nyatsotereresa zano ndimbokubayira unoti mbudzi yemudanga izvo ratobe kuita chakanaka make moyo yatomhere usatemba zvese zvese kuita sembere sako wicked mamunzwa ero akaipa handiti ka yes father wanzwa nemadhara akwe Mbare kunzi wakaipa yes big up Mbare massive unondiziva here? Mdara. Ayo. Ndonzi Mad Minox. Alright. Wakamborinzwa stereo? Ndakamborinzwa zvangu zvifananidzwa kurefu. Ndogara muna second. Padhuze nevana. Yes father. Tangoti mai tingoitawo pass through chimboonawo maartists so. Yes father. Uri pa Facebook? Yeah. Handiti Facebook yako yakanzi? Yakanzi Trigger Fire. Trigger Fire. Alright, kana wazoenda uzondiedha pa Facebook naye? Okay. Chimbotiroera kamwe futi kechishona futi kakaipa. Alright. Akakanzi kufandira. Kanzi.
rufu harunei nenguva anoda asingade kana nguva yakwana uchida usingade vangave moms vakachena samari yamusande kuenda hakuna backdoor harunei nenguva anoda asingade kana nguva yakwana uchida usingade vangave moms vakachena samari yamusande kuenda hakuna backdoor variko vakawanda vaizviti vakapenga asina si vari kupi tarisa vari kupenga life haisi easy maya isi yekutenga kana chitima cherufu chauya pana anonzvenga ungave uri fit wakasimba kunge fantani every sunday kuchechi uchichitsika satani uine mari hobho kana style and pattern anonamata mwari muzvokwadi newasatani matipedze musaendeka rasta ndichiri kuda kulavha zvakaipa saka munawo kana vanhu kunze kunyika muda mhoresa munoziva kana shamwa dzenyu dzakaenda ndoda kumhoresa vanonzi Tsanukudzi vari kupi yes vari all the way from South Africa yeah yes father nani futi vakangowanda nana Kuda ana Nikki ana King Lee Blings yeah vese vanemba hip hop vanemba hip hop big up to all me fan to the fullest but anyways imi mati mune about 12 manamba makarekodera kupi pasiri pana paproper bliss kumukwa makamborekodera rinonzi rufu rire ndakarirekodha paChewsport paDanso Definition right mamwe ndichikorekodera mamwe mastudio madiki ndasvika kunana Sude kwese kunana Sude ari kuchitungwisa yeah Sude ari kuchitungwisa kwese ndanosvika kwana Equation nawo majubeko yeah kumajubeko ndakasvika kwese koko nana Dark Sound Equation abva kuchitungwisa but so far rushandira ari muno muMbare okay yes father saka sei vanhu Mbare mune mastudio akawanda kupfuura muno kwese murozviona sei baba ngopindura zviri genuine sekuno kune mastudio akawanda uno chinge chiri chipo ndokwakawandawo vanhu vane chipo chekurekodha iye chipo because panonzi pane last time ndakanzwa chikomana chinonzi Ricky Moto ichi hanzi vakati sabhodesha vanhu vese kuchitungwiza palast show yakaitwa City Sports hamuna kuinzwa nyaya takangoinzwa nemafunga but kuti zvinzi vakasabotejwa ini ndofunga kuti vakatadzawo kuita zvavaifanira kuita saka vakafunga kuti vasabotejwa handitika ndongoti amanaka itai yamuri kuita kwete kutsvaga sabotage pasina sabotage handitika vanhu ngavarongeke handitika kana usina chipo unombogara kuti ndikwenyu kana wakuziva zvauri kuita obva wauya uzoita zvaunenge uchiita yes father imi biggest show makaimba so far zvangu mashows handisati ndamboimba hangu mabig shows but ndaingoimba hangu madiki yeah but ndofunga after taita interview ndofunga tinogona kuenda kumberi yes father handitika thanks father bo